mind Fambene biseja kai tainoki mubateru okorangu ditaurira ranenemi kananzira yoshaikwa tenzivu maindi fambenemi handingambo fambindega duturiri kuvuvuta mirauya kateiwa wavengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzivu maindi fambenemi kuti mandi pazororo zvefasizvi noanando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko dakara ndiwo onezioni tenzivu maindi fambenemi kuti mandi pazororo zvepasi zvino ndoanando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko dakara ndiwo onezioni tenzivu maindi fambenemi tenzi mucha tanzano imba shepa mambo nani
Makadiwa naomwari, nhasi tichaverenga mukati mebhuku raMateo, bhuku rakajairika zvikuru. Jesu paanotaura atanga his ministry, Jesu anotaura neruzhinji achishandisa mifananidzo. Ndakambozvibvunza kuti nei Kristu akanga achitaura nemifananidzo mukati mevanhu. Mukanoverenga mukati mebhuku raMaki, vadzidzi pane pavanotosvika pakubvunza Kristu kuti nei muchitaura nemufananidzo. Jesu obva ati kuitira kuti vanhu vagonzwisisa, nekuti zvinhu zvaaitaura nezvazvo Kristu aitaura zvinhu zvinoraramika mukati mevanhu. Saka nhasi ndatitore umwe mufananidzo Jesu waanoshandisa achitaura nevanhu. Hanzi Jesu apinda mukati megwa akataura nevanhu vazhinji zhinji, ndobva ashandisa mumwe wemufananidzo uri kuwanikwa pabhuku raMateo chapter 13 pavhesi 14. Musoro wenyaya ndangopa musoro urimo mukati menyaya yedu unoti regai zvikurirane. Matthew chapter 13 verse 14. Regai ndite sendinotiverengei pano mamwe mavhesi mashoma. Wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo achiti, ushe hwokudenga hunofananidzwa nomunhu wakakusha mbeu yakanaka mumunda make. Asi vanhu vavete, muvengi akauya akakusha mashawi pakati pezviyo akaenda. Asi chipande chakati chamera nokubereka, zvino mashawi akaonekwawo. Zvino varanda vemwene weimba vakauya vakati kwaari, Ishe, hamuna kukusha mbeu yakanaka mumunda menyu here? Munda wawanepiko mashawi? Akati kwavari, munhu unondivenga waita izvozvo. Varanda vakati kwaari, ko munoda kuti taunganidze here? Akati, kwete, zvimwe kana muchiunganidza mashawi mungadzura nezviyo. Regai zvikure zvose zviri zviviri kusvikira pakucheka. Nenguva yekucheka ndichati kuvacheki, tangai kuunganidza mashawi, muasunge mwanda kuti apiswe, asi muunganidze zviyo mudura. Jesu panapa aakutaura kuna Mateo chapter 13. Akupa mufananidzo wemukushi, zvikanzi mukushi akakusha mbeu dzake mukati memunda, but akusha mbeu yakanga yakanaka mukati memunda. Zvikanzi muvengi wake akauya usiku ndobva akushawo mbeu. Ndakati ndichitarisa pamavhesi mairi awo, ndobva ndaona mukushi akusha mbeu yakanaka. Zvikanzi nyaya inofananidzwa noushe hwokudenga. Ndobva ndatarisa, ndobva ndaona Kristu achinogadzira kereke. Zvikanzi Kristu akagadzira sangano rakanga rakanaka, sangano rakanga risina charinopomerwa, sangano rakanga riri sangano rekuti Kristu paainoritarisa wakanga achiyevedzwa nesangano raakanga akagadzira. Mukanotarisa even mukati mesangano munhu achitendeuka kazhinji, paanobva kubhabhatidzwa anenge aine chidikwa chekushumira Mwari, anenge aine chidikwa chekuita zvinhu zvakanaka. Zvikanzi Kristu ndozvaakanga akatarisira pasangano rake, but usiku muvengi ndobva auya ndobva akushawo mbeu. Zvikanzi Satani atarisa kereke aona yakanaka, zvikanzi Satani aona kereke yakavarairwa yavata, zvikanzi muvengi akauya akakusha confusion mukati mesangano. Satani haana kukusha confusion mukati mesangano, sangano rakamuka. Mukanoverenga mukati mevhesi zviri kunzi muvengi paakauya akakusha mbeu yakaipa, akataimira vanhu vavete. Satani anotaimira the church painenge yava asleep, anotaimira the church painenge yavata maprayer band asimo mukati mesangano. Ukatarisa sangano raezvino Kristu warigadzira rakanaka, but because sangano ravata maprayer band mukati mesangano hamusisina. Zvikanzi muvengi ndo paanopinda okusha mbeu yake yakaipa, mova neconfusion mukati mesangano. Zvikanzi muvengi anotaimira sangano rakavata. Sangano rakavata pane zvipi? Ukatarisa the music which is played mukati mesangano, zviri kuratidza kuti sangano ravata. Sangano harisisina kumira pamaprinciples ekutanga. Vanhu vaMwari havasisina kumira pazvitsidzo zvavakatsidza musi wavakabhabhatidzwa. Zvikanzi mukati mesangano mazara neconfusion zvekuti sangano ravata, muvengi ndo paari kuuya achikusha music isiriyo mukati mesangano. Wakambopinda mukati mesangano remazuva ano, the music yakanga iripo sangano richivambwa nethe music yakuimbwa mukati mesangano, zvakuratidza kuti sangano ravata.
muvengi apinda mukati mesangano ndobva anokusha the type of music yaane confusion mukati mesangano. Ezvino ukabvunza vafana vechimanje manje vanokuudza kuti imi makanga muri vesangano rekudhara, isusu tanew generation taane zvizhinji zvaakutinakidzawo mukati mesangano. Kana uri kuda kuti sangano remazuva ano rinakidzwe, unza vafana vanoridza magitari nemuromo. Kana uri kuda kuona kuti chechi inozara sei nevechidiki vemazuva ano, unza that type of music ine vafana vemazuva ano vaakutamba pamberi pesangano. Uchaona kuti sangano ravata even in the music. Mukatarisa music yaimbwa mukati mesangano kudhara, ndinoti ndichitarisa nyaya Paul naSilas, vasungwa vari mukati mejeri vachiimba zvinonzi Paul naSilas they sang hymns, vaive mukati mejeri vakatendeuka kuburikidza nemusic yakanga ichiimbwa naPaul naSilas. Makanga muine nziyo what is a hymn. Ukanotarisa hymn ichiimbwa yakanga ine mastanzas ine zvainoreva mukati mesangano. But vafana vemazuva ano, because the church is asleep, vakusha mbeu isiriyo, vanongodzokorera wedhi rimwe chete, Mwari makanaka, dum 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 dum. That is the music azara mukati mesangano. Mazara confusion mukati mesangano. Muvengi akauya akakusha akazadza confusion in the church. Sikazi muvengi akataimira church payakanga ikarara. Chechi payakanga anorara, vanhu pawakanga vanorara, zvikanzi muvengi ndo paakakusha mbeu isiriyo. The church is asleep. Ukatarisa mukati mesangano raya zvino, sangano richatanga rakanga richipisa nekuverenga shoko raMwari. Makanga muine maBible studies akanga achiitwa even pakati pevhiki. Ndichikura ndaitoziva kuti Tuesday neThursday madhara vaenda kuBible study, vaine mibvunzo yaenda yonokweshanwa pachivhurwa matsamba, vanhu vosvika pakunosvika pakubvumirana kuti bhaibheri rinoti zvakati. But iye zvino the church nemhaka yekuti yakarara, those Bible studies mukati mesangano hamusisina. Kana uri kuda kuona iye zvino kuti church yakarara, enda pamapulpit emachechi unonzwa mharidzo dziri kuparidzwa mukati memachechi dzave mharidzo dzeentertainment. Papulpit pazara macomedians. The church is asleep. Sangano rarara. Sangano rarara, muvengi ari kuuya achikusha mbeu yakaipa mukati mesangano. Sangano risingachaverengi, muvengi ari kuuya achikusha false doctrine mukati mechechi. Kana uda kuona kuti sangano remazuva ano rarara, kudhara sangano richiri neorder, kudhara sangano richiri nemweya waMwari, the dressing yakanga ichipfekwa mukati mesangano, you can easily identify kuti munhu musavada. But iye zvino kana uri kuda kuona kuti mukati mesangano, sangano raMwari rarara, enda unotarisa the dressing yana Rihanna yazara mukati mechechi, yazara mutumagrupu tiri kuimba mazuva ano, mamakeup azara mukati mesangano, nzara dziri kuiswa mukati mesangano raMwari, hakusisina Babyloni ya mukati mechechi. Muvenga yakakusha mbeu isiriyo mukati mesangano. Sangano rakarara, while the church is asleep, muvenga ari kukusha mbeu isiriyo mukati mesangano. Vanhu vaMwari, what are we doing as a church? Instead yekudzoredzera sangano raMwari kuti ridzoke mukati menzira, ukatarisa maelda ariko emazuva ano, ukatarisa vafundisi variko emazuva ano, vari kutodyara confusion even in the church. There are so many debates dziri kuitwa mukati mesangano kuti saka music inoimbwa ndeipi. Umwe muyuti akazombondibvunza kuti nai munhu wacho, saka music yekudenga yechenenge yakamira sei, imi ndimi chatonoimba kakudenga. Papulpit yaMwari pazara, even ukanzwa vafana vamazuva ano vachizvidhifenda, vanokuudza kuti vanhu vakazvarirwa papulpit munonetsa. But panapa zvondibvunzai kunzira dzekare, muone kana muchiri pazvokwadi. But vazhinji hatichadi kubvunza kunzira dzekare, taakuda kufamba in our own ways. Muvengi ari kukusha mbeu, don't worry. But Kristu panapa wabva ati, regai zvikurirane. Paunobvunzwa nevacheki, wabva unobvunza muridzi wemunda, zvikanzi todzura here mashawi, timaunganidze, zvikanzi nemucheki panapa. No. Don't worry, regai zvikurirane, regai zvirimo muchechi. Regai vaimba music vanoda varimo mukati mesangano. Vasiyai vapfeke zvavanoda varimo, tichazoonana pakukohwa. The church is confused because the church is asleep. No prayer band, no reading of the Bible, no Bible studies. Mapulpit akazara nemharidzo dzisiridzo. Hakusisina kana uri kuda kunzwa kuti mukati mesangano raMwari chechi yakavata, even mharidzo dzeprofesi mukati mechechi
yaMwari hamusisina. Maane maridzo dze-entertainment. Kana uri kuda kuti sangano ranhasi uone kusvinura kwevanhu, paridza family life zviri kuitika mukati medzimba. Enda unoparidza about prosperity. Unoona mahoo akazara nekuti vari kuteera the gospel of prosperity. Vhangeri rinoisa kuriponeso hamusisina mukati memapulpits. The church is asleep. Muvenga achikusha mbeu yake. Kanzi panapa you can't identify vana vaMwari nevasiri vana vaMwari. Hazvisisina musiyano. Unogona kutoona munhu achiya kuchechi ukatofunga kuti ndofunga ari kuenda kujongwe. But ari kuya mukati meimba yaMwari. You cannot identify. Zviri kuitwa kunyika ndo zviri kuitwa even mukati mesangano raMwari. Vana vaMwari vazara neuipi wadyarwa newakaipa. Kamutauriro kakuitwa mazuva ano kangofanana nenyika. Vana zviri sei sei. Bo here komadi zvazara mukati mesangano raMwari. Makutaurwa mayuthi manyama, group manyama zviri kuitwa mukati mesangano raMwari. The devil is sowing the seed of confusion. Kamudyiro kedu kakangofanana nenyika. Hapasisina selection yechikafu. Zvese chauya hanzi chandinorega kungodya chete, ndinorega kudya tebho chete. Zvese zvine makumbo mana zvese ndinodya kunze kwetebho. Kusvika naKristu, regai zviite sei? Regai zvikurirane. Pane chinondinakidza, pane umwe munhu anondinakidza ari kuna 1 Kings chapter 19 verse 18. Zvikanzi panapa Eria aita zvaaita aparadza vaprofita vaBhaari. Zvikanzi Eria anopinda mubako, unosvika akunohwanda. Zvikanzi ahwanda, Eria akachema arimo akati, Mwari ndini ndoga ndasara ndichiri kuita kuda kwenyu, hakusisina mumwe munhu. Zvikanzi naMwari kuchiri ne7,000 prophets vasina mbotadzira Mwari. Regai ndikuudzei, kunyangwe sangano raita serine confusion, kunyangwe mukati mesangano makuita semusisisina akanaka mukati mesangano, but Mwari vari kuti mukati mesangano varimo vaKristu vachakamira pazvidzidzo zvaKristu. But Kristu arongoti varimo vakangovhengana zvokuti dzimwe nguva you can't identify vanhu vaMwari nekuti mangoone musanganiswa. Dzimwe nguva vamwe vacho vaKristu vanofanira kumirira chokwadi, pamwe pacho vanenge vakanyarara zvakaipa zvichiitwa mukati meimba yaMwari. But Kristu ari kuti regai zvikurirane. Varimo vasina kumbobvira vakapfugamira Bhaari. Varimo vasina kumbobvira vakadhailutwa nedzidziso dzenyika ino. Varimo vachiri kuziva dressing mukati meimba yaMwari. Varimo vachiri kuziva the type of music to sing mukati meimba yaMwari. Saka usafunge kuti kana iwewe uri sawi, uri shawi, usafungidzira kuti tese tiri mashawi. Kristu anoti regai zvakadaro, regai zvikurirane. Regai ndikubatsira hama yangu. Kristu paari kuuya kutora vakaita kuda kwake, zvikanzi ari kudzura chinhu chekutanga, instruction yekutanga inonakidza inopiwa panapa pana Matthew chapter 13. Panonzi regai zvikure zvose zviri zviri kusvikira pakucheka. Nenguva yekucheka ndichati kuvacheki, tangai kuunganidza mashawi maasunge mwanda kuti apiswe, asi muunganidze zviyo mudura rangu. Zvikanzi chinhu chekutanga vakanzi tangai kudzura mashawi mukati memunda wangu. Kana madzura matora maunganidza maasunga pfundo oenda unopiswa. Kana mapedza izvozvo motora zviyo moisa mudura. Time of reaping is coming. The time of reaping is coming. Ukatarisa vanhu vazhinji kamuraramiro katakuita even mukati menyika yatakurarama zvinoita kunge kutongwa kusingasvike. But Kristu panapa ari kuti nguva yekukohwa ichasvika. But kana nguva yekukohwa yasvika, zvikanzi tangai kutora mashawi, motora maunganidza, monomapisa uko, motora zviyo mozviisa mudura. Kristu achabvisa vake pamashawi. Unogona kunge uri mukati memashawi, but kune vazhinji vasina kuspoiliwa nemashawi. Kune vazhinji vakapinda, vamwe vakapinda mukati memashawi vakatena vakavawo mashawi. Kune vazhinji vakapinda mukati megara pane vanhu vane dzidziso dzakaipa and they were influenced by those people. But kune vamwe vanhu, thank God,
even vari mukati menyika yazara neupombwe, even vari mukati menyika yazara necorruption, even vari mukati menyika isingasazivi kupfeka yaakufamba yakashama, even vari mukati menyika yazara nekuba, even vari mukati menyika yazara namagreat pretenders, vari mukati mesangano mune vanhu vazhinji vanozviita sevakristu but kupolitics variko, vari mukati mesangano but mukati memadhiri varimo, but kune vamwe vanhu varimo mukati imomo but they are not even spoiled by those people, vanoramba vakamira pamaprinciples edenga. Kunyange sangano raakuita sezvinonzi sangano rese harisisina kumira pazvidzidzo zvekutanga, but kune vamwari vanoramba vakamira pazvidzidzo zvamwari. Saka Jesu akati regai zvikurirane, because dzimwe nguva you may be mistaken, mukadzura zviyo mukazvidzura pamwe chete nemashawi muchifungidzira kuti mashawi, mukadzura dzimwe nguva mukasiya mashawi mukasiya mukati mezviyo, but Kristu ari kuti siyai zvakadaro, regai varimo vararame mukati mesangano vakadaro, regai varimo vararame mukati menyika vakadaro, but pakupedzisira pakukohwa ndopatinozvionera. Ndiri kuti mukati menguva ino nyika payakarara, chechi payakarara, Satan ari pabasa. This is high time to wake up as a church. Ndiyo nguva yekumuka. Mukanoverenga Revelation chapter 3. Revelation chapter 3. Verse 14. Zvakazarwa chapter 3 verse 14. Mukanotarisa paakunyorwa tsamba yekupedzisira pa the seventh church, yakunonyorerwa church yepaRadokia. Zvikanzi haudziyi kana kutonhora. Dai waidziya kana kutonhora, zvikanzi ndichakusvisvina mumuromo mangu ndokusvipa. Mwari vachitarisa, vari kutarisa at the last day church, vari kunotarisa sangano rekupedzisira remazuva ekupedzisira. Ndobva vaona kuti mukati mesangano remazuva ekupedzisira, sangano remazuva ekupedzisira rakanga risingachanyatsokuzivikanwi kwariri, rakanga risingadziyi zvokuti pamwe dai raidziya, pamwe dai raitonhora raigona kubatsirika, rakanga risingachapisi. But sangano remazuva ekupedzisira rakanga rapakati nepakati, rakanga riri lukewarm. Kunyika vakanga variko, kuzvitene zvamwari vakanga variko, ukanotarisa dressing dzenyika vakanga variko, matauriro enyika vakanga variko, but Jesu panapa akutarisa zvikanzi dai waiziva waingatenga ruponeso. Ndiri kuti mukati menguva ino tiri kurarama mukati memazuva ekupedzisira, mesangano ramwari risingachazivikanwi parakamira, sangano ramwari raakudziya, sangano ramwari razara nezvakaipa zviri kuraramuka mukati meimba yamwari. Pakuda vanogona kumira vanoti Mwari ndibatsirei mukati menyika yaipa zvakadai, tiri mukati mesangano razadzwa nemuvengi, rakushiwa mbeu isiriyo mukati nemuvengi. Itai kuti ndiwanikwe ndakamira, ndirambe ndakamira pamaprinciples edenga, ndirambe ndakamira pakutenda kwekutanga. But vazhinji tabva pakutenda kwekutanga, takapa mhiko dzatakapa, ndichaita ichi, ndichaita ichi, pataibvunzwa taita mahongo. But shuwa tichiuya mukati mesangano takanga tiine kupisa kwakanga kuri matiri, but zvinezvi hatichapisi, hatichatonhori, tangosara taapakati nepakati. But Kristu panapa ari kuti chiregai zvakadaro zvikurirane, regai tigozoona pakukohwa. Reva kuti mukati menguva ino Kristu paari kuuya kukohwa, achitora mbeu yakanaka achiisa mukati medura, achitora mashawi achinopisa. Uri shawi here kana kuti mbeu yakanaka? Ndiri kuti Satani paari kufamba achikusha mbeu isiriyo. Are you not umwe munhu achakoraptwa nedzidziso dziri kuiswa naSatani? Nguva yatakurarama yangu yekuda kunamatira, even vana vedu vari kukura. Nguva yatakurarama yanguva yekunamatira, even the church. Nguva yatave yanguva yekunamatira, even the leadership of the church. Because confusion zhinji dzapinda mukati meimba yamwari, dzimwe dziri kutounzwa neleadership iri mukati mesangano. Dzimwe confusion zhinji dzapinda mukati meimba yamwari, dzimwe dzacho dziri kutounzwa even nevabereki.
but zvakuda vanhu vanogona kunamatira sangano remazuva ekupedzisira, kuti kunyange muvengi paari kuuya sangano rakavata musisina minamato isingachanzwike, isingachasviki pamberi pechigaro chaMwari. Mukatarisa kudhara vanhu vaiti vakapinda muprayer band, chero munhu achirwara akanonamatirwa nesangano rekudhara, munhu aibvapo apora. Munhu chero even muparidzi achiparidza sangano rekudhara rairi muvhestri, prayer band ichinamatira, but ezvino mukati mesangano rako ezvino hakusisina izvozvo. But zvakuda kuti panguva yakadai muvengi paari kukusha mbeu yakaipa mukati mesangano, pane vanhu vanofanira kuramba vakamira vanoti Mwari ndibatsirei. Inu kunyange muvengi achikusha confusion even in the church of God, munamato wangu ndewokuti Mwari ndirambe ndakamira pakutenda kwekutanga, ndisakoraptwe nedzidziso dzenyika ino. Kunyange Eria akanga ari mukati menyika yakanga izere nezvakaipa zvakanga zvirimo, mukanotasa nguva iyoyo Israeri yose yakanga yakuenda ichinonamata Bhaari, but Eria kunyange akanga ari mukati menyika yakanga yakadaro, Eria haana zuva rimwe chete raakapfugamira Bhaari, akaramba akamira the principles of heaven, kusvika Mwari vamuprotecta, kusvika Eria akasvika pakuigirwa even chikafu nemakunguo, nekuti akaramba akamira the principles dzedenga. Zvikanzi Eria paanonamata anonzi kune vamwe 7,000 vachimo. Ndiri kuti dzimwe nguva unofunga kuti wasara wega uchakamira principles edenga, but kune vamwe vanhu vasina kumbopfugamira Bhaari. Toda kuti tinamate nevanhu vakadaro, kuti Mwari abatsire kuti sangano raMwari pariri kuita raakunyura, chikepe pachiri kuita sechakunyura, but tirambe takabatirira padzidziso dzatakadzidza kubva pekutanga. Vane munamato wakadaro vanoti Mwari ndibatsirei ndigone kusarudza zvakanaka nezvakaipa mukati meimba yenyu. This is the right church, this is the right train, but in that train sangano harichapisa. Regai mukanoverenga the book of Revelation, the church of Laodicea knows church chaiyo yemazuva ekupedzisira, but panapa mukati mesangano reRaodhikea ndo muchabuda even nevana vaMwari. Mukati mesangano remazuva ekupedzisira raakuita kunge sangano risisina kumirira Kristu ndo muchabuda vachaponesewa. But ndiri kuti be one of them. Kunyange muvengi achikusha mbeu isiriyo, but rambira uri muchikepe, but be one of the people Kristu vaari kuuya kuzotora vakaita kuda kwake. Paari kudzika achiuya achidzura zviyo nemashawi, wanika uri kuzviyo. Iti Mwari ndibatsirei. Vamwe kunyange vakabva pazvitsidzo, asi ini Mwari ndicharamba ndakamira. Vane munamato wakadaro toda kuti tipinde pakunamata, kuti Mwari vatibatsire tirambe takamira. Nyika pairi kuzungudzwa tisadone, asi tirambe takamira takabatirira pazvitsidzo zvedenga. Ngatinamate. Baba wedu ari kudenga, da kutendai pane ino nguva yemasikati, da kutendai Mwari nekuti imi Mwari matiudza kuti muvengi haana zororo. Nyika pairi kuita seyavata, sangano pariri kunorara, maprayer band musisina mukati meimba yenyu, music yakuimbwa mukati mesangano renyu Mwari isisiriyo, kupfeka kwaakupfeka vana vemazuva ano, kupfeka kakupfekwa mukati mesangano renyu kusisiriko, vanhu vaakufamba vakashama, kamutaurirwo kakuitwa mukati meimba yenyu, even mharidzo dzaakuparidzwa pamapupeti enyu Mwari dzaadze-entertainment, hakusisina vaparidzi vanogona kudzorera vanhu mukati menzira yenyu. But zvakadaro Mwari tipewo simba tigone kuramba takamira, tigone kuramba takabatirira pakutenda kwekutanga. Timutseiwo Mwari muvengi paanouya tigone kuona zvakaipa zvaanenge achiuyisa kwatiri, tigone kusarura zvakanaka nezvakaipa, kuti pakupedzisira Mwari pamunodaidzira zvaitwa zvapera tigone kuva mazita edu akanyorwa mukati mebhuku reupenyu. Pamunoparadza mutipisa mashawi Mwari tigokohwerwa mukati medenga renyu. Tokutendai Mwari kuti Mwari munotida, munotitsiura nenguva yakafanira. Tinokutendai Mwari nekuti Mwari hamutiregi tichirashika, mune hanya neupenyu hwedu Mwari. Chitibatsira iwo mugotipa simba mukati menyika yakaipa zvakadai. Jehovha, tibatsirei pamwe chete nevana vedu, tibatsireiwo pamwe chete nemhuri dzedu Mwari. Pamunouya Mwari tigone kwatakaponeswa pamwe chete nevadikani vedu. Tokutendai Mwari kuti munotinzwa. Tanamata chipota nezita renyu Mambo Jesu rinogara nekusingaperi. Amen. Kasi Jesu ngikube
Kutamira mu maoko ake, chikomborero runyararo. Kutamira mu maoko ake, kutamira mu maoko ake a Jesu. Kutamira mu maoko ake a Jesu. Kunotapira kufamba nzira. Kutamira mu maoko ake, iyo nzira yapenya zuwa nezuwa. Kutamira mu maoko ake, kutamira mu maoko ake a Jesu. Kutamira mu maoko ake a Jesu. Chinyi ndino chane kutizira. Kutamira mu maoko ake, ngeru nyararo tenzi wapejo. Kutamira mu maoko ake, kutamira mu maoko ake a Jesu. Kutamira mu maoko ake a Jesu. Chinyi ndino chane kutizira. Kutamira mu maoko ake, ngeru nyararo tenzi wapejo. Kutamira mu maoko
maoko ake Jesu, kutsamira maoko ake Jesu, kutsamira maoko ake Jesu, kutsamira